pamusoro vakuru vedare iko zvinezvi nyaya dzoitika Zimbabwe dzonakidza kuZimbabwe kuri kunakidza dzinza nyaya dzatiri kunzwa izveso right. Passion Java angomuka akakanda chiprofita chake achiti kuna minista achafa kunana October ikokoku, but at the same time kuri kufa futi muimbi weJIT anonzi Baba Harare. But pakuitika zvinhu izvi manjeka kwazongobudikira umwe muprofita anonzi Obey Tichafa Mukanairi kana kuti ana Orantis Miracle Melontic what so ari kuramba because iye anozikanwa manje nenyaya idzo achiti ndiye anoona zvese zviri muchadenga, anoona mazita evanhu mumwe spirit of death, anotoona kuti ningi naningi ndiwari kufambiswa wakati because he is popular for that. Akatotaura kuti ningi ndaona afambiswa wakati normally zvinowanzotoitika zvinhu izvozvo achitoona kuti okay spirit of death indi pana ningi, saka ari kuramba nyaya kuti Baba Harare havambofe ende hakuna zvakadaro. Ndio muri kuona nyaya yacho hapana kutaurwa mazita ka Passion angorova chake chiprofita vapedza, uyu vatobudikira chirovo chake chiprofita vapedza vazvatopera zvakadaro. Saka handizivi kuti vanhu ava vaviri ava vanoshandisa Mwari mumwe chete here, vanoona muchadenga macho muspirit of death vanoona mumwe chete here, ende muprofita watichateerera kana kuti wamuchaonawo kuti ndiwe wechokwadi ndeupi. Zvinhu izvozvo zvichazikanwa nemimi ndimuchatoziva kuti Ningi is a true prophet of God or Ningi is a fake prophet because uyu ari kutaurawo zvake uyu ari kutaurawo zvake zvikuratidza kakuklashana. It looks like muspirit of Ningi macho mune confusion yakawandisa men kuti ana Mwari wacho rinamatwa vangani kunodzikiswa zviprofita zvacho zviri kubva nekugehena kwacho kune kuchingonzi kugehena here kana kuti kuhevhedi. Honestly speaking, we are confused. But this is the situation right now iripo between Baba Harare, Passion Java, or Prophet Obey Tichafa Mukanairi. Vari kubva vati hakuna zvakadaro, Java uringoprofita zvekupenga ndo zvaangotaura muchidimbu. In short pari kunzi Java ari kuprofita zvekunyepa, ndo zvingoripo panapa because hapana kumbotaurwa mazita kana kuti sei, but isusu tinoona ukuru tinoonera.